Tachiti ndo poshe ni wazukuru ya taka piwa na gogo hii. Mm-hmm. Asikunu kututu atritu ni last boni ya gogo hapo akaru mkoba. Ule. Ananzi noma. Mm-hmm. Saka ababa ndoba tuta ngira uchikuiza kutufu nga tisitutu ni poshe ni umbe mlumu. Saka. Saka gogo. Saka nani ni kudai kupapana hapa kunda kuzimutiru. Kudayo. Muchi yuko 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 karati. Wanu utu mu. Pata semu karati. Mui. Semu sese. Mupumbu wazimunzwa. O munzwa. Ye kuchirungu tuwe tumu akeshia, uru gurubi tumu akeshia. Ura. Akeshia pluru juga. Saka. Saka atashiti abatakesa mapotato za. Saka hapa tuze ni kumera zao. Deni poche nyo yanga ni beans, sugar beans. Taka zibizi. Taka isa mapotato ziwaya. Deni paka kumera basi dridura rapera. Taura isa makukamba. Mewete aja pera basata tutenga sidiracho. Kwa standa ndeshi? Standa izi manje. Saka fali za zuruku za suku mkada uta za tundi za ni pipe. Mm-hmm. Saka pipe ni hivu pa kutikana tukapina na yupa kata hapa. Ini kaka gaidwa ni tanda hili. Inu kwanza kungo gamwa ni danda hili. Kusika inu buda kumacheto. Isi na buda mula inu. Asikana asipu pa kudonza. Wajita inu kuna kujamba ichi wira mchi. Mumatrenji nechichi opaza mariji hidu. Saka ndosa tuwe sila matanda. Saka nchati mumu ufuro lila kangoti nyena kudai moto ni mapote ito masidi. Iya asitaka isa mafetilizer pasi. Ni kuspray zunetu kwa mapoteto zazo kuspray ya kutupasa ite makat wemzi. Tika isa fertilizer katu wandi kutamiri wosiri hauti. Saka tamiri watamiri. Watu rimasa deku nzipana apanodizwa nizuru pana mamanga kutu sunda sunda baba tse mukira so. Kutura zato alakuta kutu mera. Alakuta kutu mera. Asi mchi jara mno jara ukisa idikata msora hapa. Ayu. Jara takatu jara imumu. Oo kusasi imumu. Baba takatu vara. Kwa ino kwa na mkadele mkajara mkadele mkajara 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 Pakufuka manje ka to ziteta kuzotikana sumuka sumuka shikaka na zelevu ndawa to tutafuti mafaru site chito sera kuti ndokufuka kwacho oh kusika zoita ipi akaita ze iwe saka ivhu iri richazongoda ndopepo yacho anda pabati ama paona ka nda pahusisa ndasiri kusoti saka ziriji ndire iyi ndoma ari mapotatoes kuti tugona tofuka roramba richitomboripo Tijidiri za uri mvura sara skira siki. Tuzo fuka futu ke kupezi zira. Itagadzira uti sara skira siki. Saka atumba tuwa ya kunu gugu. I green paper ya katumba hafist paka kawata. Tika tanga kwa hafist amuna nisia. Ya ni time. Musi mei. Kwa hafist akuto tima katu ilamu katu kwa. Kututengeza. Inu tutengezwa ipa hapa. Kwa hafist akuto zuku hapa. Aiwa zuku imanji. Green paper ya kasi ya nani mauma plans manji. Ani murugu nati saka fane. Ya karuwa ni chantu. Ndiyo saka ita tiri juse kubiri. Tote ndo wawuzika hapa. Pinde nyo. Amu hapa ni zimu ziru ubereka iti. Zikututa nga uda utubereka. Chandu uja kuta sechino ubera. Barisa ino zuita manji. Mukataza pani zakaduna mashisha. Seiri pana hapa iti. Tose ya kaliwane shitota. Kutuduna mashisha. Asima kuna reuta nga uta mashuzi manji. Kuzipuru una ega. Exactly. Anu uita mashisha. Susi nukuita mwimiti muwinda. Saka. Kwa iyi yaka di. Yaka ruwa ni chando manji. Wosa kato pika iyi chando. Saka patita kutu ibisa iyi kutirati zimuzi. Kwanza uda zeli? Buda. Kubuda saka nakana. Iyi mati ina nzichi paprika. Green paper. Green paper. Paprika ni green paper saka sieni. Paprika kashinji ndizia zino reba. Tuka. Tuzo shafo kazi. Iyi da se miribi. Ito yi miribi ya kato. Miribi. Kurema paper waya. Iwa. Saka haya ni nuzo shuta futi toma ruwa topu ne di x utanga futi kupika utamaruwa futi saka taka sutanga muna kupira kwa janyu wapi manesa asimamu waka kupira ni kwa papani ya hapa wana chinu papa ni pisi kuna marara ataka isa hapo jaza kaka kafa kusika waka pira mapeta kakara mpisa na nasa sewa mpisa Kanatu hafi sports kato chichiwa. Andi ne tibi ito sikani. Ndi zapisi zimu zataka zizo umasure. Hino manje zibora sa zo zepisi zo zango buda rini. Zito rima sa isu. Oh pisi zi. Kota sa zibora. Ndo zibora sa zo grini zo zibora. Zino zo kura pa zichiru kura zo. Ita wana mkati zo. Kota zo kura kota kata zamenye. Oh no. Saka andi zo zizi. What are it? Saka isi pataka kwa kati. Pataka kwa kati nina kukuka. Pavaka kwa kati. December.
Tandupa takatanga napo, then this year munana janyu andupa takatanga kuzungu, shingirira shingirira u, tichi extend, au zichenda zakadai, uchikwiza zichenda zakadai, hii repu ya tupera u, tawada tuwe visa, wata visa tupesa green beans, then na yama beze bituta, haka, bituta, ya kati fele kumera, kwa kanga nisika, ya kati mera zakanaka bati, takanunu kwa visa mashisha. Muna main lupa taka mavesta shikava kusuka unupero mabitutu kuku iba taka zukanga zone mbole mweka mbuna ya kawota ura mashija sitaka tumpu matuwe rochi maribija tika matengesa tuwa mtuza kula kukuru muanda senu kana chaka fuwa manjo lockdown niko zezi mbwe ya itimbo mila paka tapo timbo tuwasi karibu yeweza ka uyu kachoni karibu yeweza right ingo abrututu yoi ibitutu ya kazi siyana ma ngati ma days ya kazi siyana ni ma days. Ongo, enduko na tupana pa mofarara makeres, kwa sababu kuna keres, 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 kuto kuno, asi masoya ni specialize zani beetroot. Ya, tishungu tu pata. Kuti, kuti hivyo. E inde imwe, pata wano si draga wanda, upata tika kwanza kutenga si draga wanda, tungo tenga raga wanda toka. Shaganda. Iyo kuzama shamba gadini. Iyo kuzama gadini dama chubui. E design yaka nake, why magatungo buinda kuko, imwe siki siki, imwe finek. Wondupa na chitana ngura pa pa kuti amuona uko kune hoko hoko eh wo is chitanda eh matanda tu matoko kune chiona ndi ma peg ne yirungu inobuda pa ipi na apapo yotedza kanzira karapapo saka magepa tiri kusiya ndiye kuti pa ipi ningeri easy kudonza mukatasa hoko yakatumira apo ndiye kuti pa ipi achapinda ma plans yango ya yogumira pa apa saka isu chetu kungoita inonzi flood irrigation uradzika pa ipi apo rayo dira chiri rechenda uchipinda ndoradzika apa chingodaro ndizo ndizo pesa apa mukaona futi pane nzira apo dina aba aba ndo aba ndenda kupina pakati pemarinji manje zvanga chita na gobo kuza soko na namaikende eh then design kakanaka eh umbori we we ungototi reduce uraya ma plans edu ne pipes but iri yakashibira singaiti panapa kudarika dzine kuti yakura here iya hombe mbijana pane ii dzinge dzakatosiyana ne almost 2 weeks Asi kwa mashisha anoliwa. Mashisha chuna anoliwa cha hiko. Anoliwa ya? Chua? Anoliwa. Anoliwa ya kuko. Chinangu wakuta anoliwa kati nda mashu. Anoliwa ane ayon. Kwa kambu mali ya hewe? Hei, ina kambu mali. Sa inaka? Kana, suti pina na bika. Ni mati wako. Asuka, asuka naki. Asuka. Ayo, timichese wano na. Eh, kwa hongo dera chete jiminza anaki. Ano naka? Mashisha, epepo haya. Iwa haya. Aka si yane ni spinach. Dena ya makero taruto. Aruto tenge swa. Asa, anga katangira hapa. Tungu dira chini. Kwa mno dira kudi. Mno di, wata sukuchera. Aka woma, anu changa diri. Izaka womera si. Mamchi dari kujika. Pana mamu antaka isa kwa saida. Rene, ore la katua shavirida. Ni rira tu buda mfrei. Pee, o ndingi nao. Marasara esu. Kumadira mfrei tiku. He? Carrots for the people? Hmm? Wele, iti maita basa gugu. Teni kweta green beans. Asitati jengudi za mungu wana imwe chete. E, ndikutu wa wana imwe chete kanaka. Ka gradient, mpicha na suru mfrei manyisi inu famba swa kanaka naka. Iye green beans, nita sema potatoes budi. Green beans. Mashisha cha nurasha, nditi? Akata kufanana. Saka kana tane utiza tu kukura. Tawa kula utu tema tu tembezi. Nyatoku kula itoni. Masara mamu wa masara tu. Saka kwa tema uji titipa. Unuta mbuka diki. Unutu nyengelera. Haa, zinutu kwa iba pa diki di ureba. Nipanu kwa zamu sana kwa afisa. Saka watu budisa shaka. Haa, zinutu kwa kutengesa kwa chuna kanuta zukuwe ya watu neze makeji. Zinutu unutuwa tema peza pa wana 4 kgs. Ongo. Saka kutuwa suti umu naruta aruta green beans kutuwa unumigire 4 kgs. Haa, unu kwa isikunu kunu va dola kuendako. Saka ndo ndo zati natu saka. Haa, makere tumu. Kwa hati makere tumu anu mafariza, nisi? Ya, makere tumu anu tengeseka. Nesi yo yo kaisa ye pepo yi. Iwe pepo ka. Hii. Plus makirutza waka nakirutza ana saka wanda sa anoda. Awo, ane zuku mtene. Ana saka wanda sa anoda. Iswe mishu unka kungu maisa
ma fertilizer achona anodiwa kuti akwaske kukura nemvura zvatopera. Ah, badi wangu kana wakatanga nembeda 5 nekuko kuno kwataka. Yato more than 50 ke mbeda. Ah, patokurisa zvokuti hosati pagoni, hosati pagoni. Padiridza, padiridza. Woda kuti give up. Ah, kuzo give up atidaro. Isungogo achiri kushanda chini situto shanda. Votoshandavo. Ah, ndimunona kuti gogo arikushanda situto. Ah, gogo vanorova gogo, ndinotoona. Eh, ndiona futi nerepi yako arepi. So arepi dzimaitengesa futi handiti. Repu manje yakanetsa kuti temhe yakatanga kubuda market apa pakunetsa. Oo. Saka zvandoita isu zvatoita kutodya upano anenge angotondo mabhando mashoma awe one mari tongomba but zhinji yachona. Tema unichendeza kukudzedza maona dzinocho. Oh, ah zvakanaka. Dzinocho. Saka ngatiti kune vanhu vachiva project yako not kuchiva in a bad way, in a very beautiful nice way spandandilias. Eh. How do you say kuchiva gogo uye? How do you say kuchiva nendelela? Ukuhauhela. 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 Ukondakti kuvanhu. You kuti vari kana vanda kuti vanokondakta ani like your phone number ndizoda kutaura nendevere. Oh right, phone number vanogona kubata yangu kana yanoma kana vachida zvitaura tinzwe phone number. Oh, yanoma 0773594013. Mhm. Eh, then yangu ni 0776320319. Tukorora futi. Ungodzokorora. Ukupinda. Yanoma 773 handiti 594013. Ndo yanoma. Then yangu ni 776320319. Wow. Ndopane yako keshi zedu futi. Bara asina kutenga. Vatatua kuna mwana wari kuno kusaidi kwa kugweri kuno kwa mene close mvuma here. Because that is what mvuma road. So vanenga asina kumvuma wajiba kumvuma. Jwa kudiyu kwa tiri kuno kwa. We are doing it in the realm of the family. Garden ni rajuna rine zita. Rechi. Fresh pavilion garden. Tutu ni marzita. Logo zvese zviripo manje mune Facebook page here tiuda kuti zvegadzira aiverenge kukainovhurwa sune very soon eh rikati kuona tichagara pasi na nomati gadzira inolinga kwese ndipo makadiko eh sakuru eh boy pari nani zvako pari sai kumkova eh saka tichagadzira page yachona post utasira kutokuravo zvesho. Eh, asi nona kidza zvauri kuita ko pano ndikureva nhema. Zvo pa motivation. Eh. Saka gogo, my last words amukwasa kutaura. Kuvanhu vanenge chikuonai, moda kuti kudii. Ini ndoda kuti nditi inini ngatiregei kugara maoko. Ngiti kana njengami ngishirika dzacho. Bese nditi ndishandoite iko handina kundipa mari ndongotambura ndoshaya sipo ndodidi asi Mwari vakandipa maoko maziso makumbo nefungwa zvokungofunga kuti ndikadai handishayi sipo izvozvi zvinenyaya yemagarden iyoyi ndinowana sipo sugar ndinomwati yes nyenyaya yegarden iyoyi ndichibatsigwa nevana nemukaka yemapostori tivo buchaiyo ndinomwa ndichibatsigwa nevana vangu nevazukuru vavo ndovanoti ndibatsira kuita zvose izvozvi saka ngatiregei kugarira maoko ngatishandisei maoko edu mazuva ano pana nyango yakapasa zvikoro mabasa hapana asi irya hariperi iri ehe hariperi. Wow, my sister muda kutaura something ndinodzevera chimbotaura nendevele mina mfuna kuti enhlabathini kule mali ehe ikwe ngakuchu kuti enhlabathini kule mali sengiqedile. Yes, it got le finished. Yeah. Kuluma kuluma. Malume uya hapa. Uyo uyo malume. Oh, aini nangu ndoda kuti sizotora na ne education yacho inokwanisa kushanda imomo. Ngikota zve set up ira papa ine kakushandisa musoro chete. Ndinotevela futi. Ah, inna ndisindevela kanyanya zere. Kule ngondo la. Ngondo la. Ngondo la. Kule ngondo la. Plus ndinoda kuti chimwe chandokurudzira vanhu vakawanda kaitaura pane nonzi social capital yekuti kagona kusocializa nevanhu vahombe. Eh, vanokwanisa kubatsira zvinhu zvakawanda.
reason why mchona ndichi kwanza kubatsirwa na Google pa zvino zvi kugona kutaura nevanhu hombe chiwirira saka iri pane no social capital kazhinji inowanzo chanzwa na vanhu asina mari sezvakaita isu tichikura so iripo pa kusocialize na vanhu hombe totarana na hombe kuti batsira to itawo zvino zvinoita tende mberi ti expand out chikura sezvakaita kuti hatishai mari ti sugar even chikafu chacho izvi kungobvunza kuti green paper totora makerotsi totora muriwo todi saka pa food security takanaka panu pamba asi tichiri ipapo ione huku dzaunochengeta ndirikuchakufonera time time kana tanga ndiri free ndouya kuzotora huku idzodzo hombondudzanyaya chikiti Chikimugataura nezvacho ndobatikana ndo dzakandidzosera huku dzakaonda mashure ndakadzikaunda kai zvakawanda ndikuya kumaengwa college hanino unodzoka nguva imanje ndifunga kuma past 5 tita chaisa asi zvari richiripo kuma ah bo ndobuya ehe alright kule utini alright aiwa ini ndino yemura zvikuru zvandiri kuona gogo vachiita pano ndine shuviro yekuti dai kwangu ndazviitawo sezvandiri kuonawo pano izvi ndiri kuonawo zveshuva kuti unobetsereka pamusha zvevambotaura zvaa zvekuti basa kunetsa nekuti zvakadii asi ndinoyemura zvikuru nezvandaona pano ndinoti ndatenda hangu nezvandataura izvozvi malume oraiti saka ndozvese zvandanga ndava nazvo mukati mevhidhiyo yangu ino kana muri pedo munhu kwasangodariko muchimusapota mukomana uyu zvazvo zvakanaka wenu sazvo chimwena kumamisha misha uko ukasanganawo nevanhu vanenge vada kumboti mumboseka sezvatachita zuvana nhasi zvinofadza zvisingamboiti vanhu vanobvisa perception iya takakura tichinzwa zvakada kuti vanhu vakadai havaiti vanhu vakadai havaiti ndozvitenda inhema here gogo ai qiniso sebele liphelele yes ari mukoka yes uyazvika njeno zvakubatira zvakare pasikamu zvinotevera